vama nechikadzi aisi vama mwana akapambukira mutumbu vaura vanototikona kungozi kungozi kwakona ikakuru guve guri mutate vemwana kwakafanira kuti hakuruti kwatikana ndo akajari kuve nezvidza zvakafanira tiwa kusanukasvika livaka kuti vehangane vamwe vona kudhana kuti luchengo vaona kuti luchemo mwana atsivamira mutumbu apambukira mutumbu nekuti kuna kwakafanira kuti kwaunohakiwa mbudzi mbudzi yeyo aihakwa kwakwa mbudzi ndume mbudzi yeyo aihaka inoha iti ilipo haivhiwa yataliwa nje pantumbu kutagwa kwayo yakafanira kuti ichisundugwe nemavoko ave hafuwei ikakatiwe ihuchugwe haihuchugwa haitosundwa nemupanga ikadza ikanopera inohuchugwa haihuchugwa paevha apa kuri kuti yetagwa yepanugwa mutumbu mukati kunowaka panyama dzinoraharaha dzikochekwa kedzichekwa kuhanganiswa miti yakona vekudla vebhaya nenjunji wechikadzi nechirume vape vemwashobho yakhona ndikodlapewa kwento ino luchengo or luchemo kwapela.